Muzukuru WaSekuru Tasvu. Tatirega tiuye kuno hanzi tite mwinyi kana vakutaura. Nezuro ndiri kwadanga ndiri ndakareceive phone call ichibva kumafollowers yeSlyMedia achitaurayo kuti pane munhu watiri kuona pashow yatete ari kuti murume wamai vane nhumbu yakabiwa nevaroyi. Asiri here anoturikira Sekuru Tasvu. Ndakataiwa inini handisati ndaona show iyoyo uye kwandiri kuri kunetsa network. Zvandichita ndezvekuti ndichati kana ndasvika kune network ndichaona ndoita follow up. Zvechokwadi ndakaenda pashow yaitaurwa nevanhu bhoza wakatondisendera link ndakatoona imimi ndimaitaura. Ende pamaitaura pacho ipapo chokushamisa vanhu chekuti maiti ndimi mudzimai wamai vekubirwa pamuviri pavavo panga pane 9 months vari kubatsirwa naSekuru Tasvu. Vanhu zvakare vakuti hanzi havasi mabhiribhidhi here, havasi vanhu vari kuhayiwa here naSekuru Tasvu. Voya vosoti aiwa ini ndiri dambudziko rakati Sekuru Tasvu vaita se vobva vanyebera kuvabatsira pachirungu vachiti scam yekubira vanhu mari. Ndoda kuti munditaure kuti nyaya iyi yakafamba sei kuti muzopedzisira mave kushow yatete. Zvakanaka, ndinotenda. Nyaya yakaitika ndeyekuti amai venhumbi yekudhisapira vanga varipo kubatsirwa nasekuru wangu. Saka sekuru wangu vakafonerwa vakanzi amai vavo venhumbi yekudhisapira vari kudiwa kulive kwatete children. Nekuda kwekuti sekuru vanga vasipo, sekuru vakandituma ini kuti ndiperekedze vanhu ivavo kuenda navo kulive kwatete children. Vanhu ivavo ani nani? Amai venhumbi yekudhisapira nemurume wavo. Okay. Saka ndakaenda navo nemota, ndakasvika tikanomira kunze tiri kustudio. Saka takasvika pepa tanga tanonoka, tasvika nguva yatakasvika late. Zvekuti vamwe vanhu vanga vatova mumaprogram natete mustudio. Saka sema ndataita late ndakasvika ndakatanga kumhanya sepanhu pandinoziva since akwangu kusiri kutanga kuperekedza vanhu ipapo. Tine mumwe zvekare musikana akatibobatsirwa kuti tikamboperekedza ikoko. Saka since taperekedza musikana watikamboperekedza wewe, maitikiro yazvakaita ndeyekuti musikana iyeyo ndiye wega waingodiwa kuti ainterviewiwe natete. Saka zvakandipa kuti nditore amai ava ndivaperekedze semunhu wandaitarisira kuti ndiye wega ari kunointerviewa natete. Ndatisira kutomboziva kuti tete vanga vanatarisirwa kuti vachada kuinterviewa amai ava nemurume wavo. Saka ndakangotora amai ndikanawo pagadroom ndakanokumbira kupinda mukati naamai ndichivaperekedza. Ndakatosvika mukati mufunge vasikana vangu varimo mukati memustudio. Ndakatovatauira kuti inini handina chekuita nenyaya irimo, ndangoperekedza muzukuru wangu ndiya nyaya yekuda kuinterviewa muno. Takapiwa pekugara takatogara kusvika mukana wedu wakwana takapinda mustudio. Inini musikana wandakataura naye kuti ndangozoperekedza akanditi aiwa hazvina chakaipa, kana imi munogona kuperekedza munongopindawo mukati. Chokwadi the time yandikapinda mukati welcome yandikapiwa natete. Ndingangoti ndo pakangotangira muzekezeke kuti zvinhu zvese zvishate. Saka welcome yandikapiwa natete tipinda tinogara. Tete vakati tinokugamuchirai baba naamai. Saka the time yandikanzi tinokugamuchirai baba naamai, ini ndakabva ndangopanika nguva ndakabva ndati saka baba panapi vanokosha. Baba murume womudzimai wenhumbi yekudhisapira ndakabva ndatoona kuti vanokosha. Ndakatanga kufunga kuti saka panze pavasara kwavari nekanguva kadiki kavanopiwa kuti vapinde pakuinterview kuti ndizodaira kuti handisi murume wavo, murume wasara panze tizoenda kunomutora kuti adzoke. Ipapo ndopandikatanga kutongoita mistake. Saka the time yandikanzi tikugamuchirai baba naamai, ini ndakangoona sekunge ndiri kugona, ndakabva ndakudaira kuti chokwadi tinotenda tete handimazvona. Saka tete vakabva vatanga kungointerviewa vachibvunza ini vachinditorawo semurume waamai avo. Saka zvikangondiremera kuti ndirambe kuti handisi murume waamai sezvo vazukuru vazikuona ndichiziva nyaya dzavo. Ndikazonokontinya kuenda mberi ndichingodaira as if ndiri murume wavo asi ndisiri murume wavo. Zvekuti vanhu vari kuzviona zvavo sechidhirama chakaitwa pepa. Zvinhu zviri kiriyazvo kuti handisi dhirama ranga riri dhirama rikaplaniwa chaichaiko. Ranga risingaratidze udofo huri pachena kudaro. Ranga riri dhirama rikaplaniwa. Ngadai zvinhu izvi zvakatogadzirwa kuti zvitoenda neimwe nzira zvanga zvisingaoneke. But zvinhu izvi zvanga zviri kiriye zviri pachena kutoti inini vanhu vese toziva kuti muturikiri waSekuru. Amai vave toziva kuti havasi mudzimai wangu. But imistake ikangoitika according neintroduction yatakatambirwa naye natete tichipinda mustudio. Vangoti baba naamai tinokugamuchirai. Saka ndikangoremerwa nazvo kuti ndingoramba kuti handisi. Saka ndikazokontinya kuenda mberi rangodaira sezvo situation yavo ndandichiziva. Muzukuru WaSekuru,
zvinizvi zvakonzera confusion kuSlyMedia. Vanhu vakuti SlyMedia mimi ndofunga muri involved panyaya dzasekuru dzekuvhara vanhu vachito zvakare sekuru Tasvu vari kuvhara vanhu pabasa ravari vari kuita. Mashoko aungade kuudza vanhu nematsananguriro auri kuzviita iwewe ndeyekuti chii? Vafollowers eSlyMedia vanhu vari kubatsirwa zvakare nasekuru nevanhu zvakare vakaona pashow yatete yawakaenda. Mashoko ati kuda kuudza vanhu ndeyekuti mhosva yakaitika apa ndeyangu ini ndindikaipara. Mhosva yaina kuparwa nasekuru Tasvu. Sekuru Tasvu pabasa ravo ravanoita 100% correct. Ini ndindakatonyangadza basa rasekuru Tasvu nekuda kwekunonoka kufunga kwandakaita. Saka ndiri kuti kune ruzhinji rwemafollowers vari kufollowa pamedia, ndiri kuti tongai inini nekuti inini ndindakakanganisa. Sekuru Tasvu havana kukanganisa, havana chavakambotadza. Chokwadi chiripo ndechekuti amai havasi mudzimai wangu, muzukuru wandakatongoperekedza, but zvakangoitika ndisingatarisire kuti zvingasvike pachikamu chakaitika ichochi. Mabuda makambotaura here nezvenyaya yacho imimi namai ava nababa ava, kana kuti hamuna kunge maziva impact yezvakanga zvaitika mustudio? Tiri mustudio, panguva yatanga tichitaura tiri mustudio, baba murume waamai anga akatovhura Star FM achitonzwa zvanga zvitoitika mustudio. Saka the time ndikatosvika ndikati sekuru hamuna kukanganisa ere zvamaita izvi, nekuti imi mazonomira paipapa makumira semurume wemudzimai ane nhumbu ikadisappear, zvinogona kuuraya basa kaizvi. Chokwadi tikatozvitaura tozviziva tikatozviona chokwadi tinogona kuti kuuraya basa nazvo zvikaitika. Murume wacho makanga muina iye kuStar FM? Murume wacho takatoenda naye kuStar FM, takatenge titori tese zvekuti the time tikabuda mustudio chinopinda mumota ivo vainzwawo radio vanga vavhura Star FM, takatodiscussa kuti zvaitika izvi pazvoitika mistake. Handiti saka uyu mudzimai akaroorwa, handi munoziva kuti anenge ari muroora, kune hama dzemurume. Handiti murumewo akaroora ane hama dzakewo, zvinogona futi kuita muzeke kumuri kuti koyu tiri kuti muroora wedu isusu tiri kumuona paine mumwe murume. Handiti zvamungadewo kutaurira hama dzekumurume uyu ndedzekuti nehama dzekwakewo dzekuti kwewo murume wavo chaiye ndeupi? Zvandingade kutsanangura ndezvekuti kuhama dzemurume ndinoti zvinhu zviri nyore kuti munokwanisa kuzvigamuchira kuti pakaitika era, since murume wemudzimai anga aripo chiitiko chise anga achichiona, zvekuti hapana chimwe chitsotsi chiripo chingafungwe nevanhu kuti zvinokuda ndingadai ndine chekuita nemudzimai inini. Since murume wacho anga aripo zvese anga achizviona zvanga zviri mumaziso ake. Saka murume ari kutogutsikana nezvakatoitika zvekuti inini nemudzimai wake hapana handina chekuita nemudzimai wake, asi kungoti imistake ikangoitika according nemagamuchiro atikaitwa natete tiruda ungonzi tinokugamuchirai baba namai. Handiti tinotenda. Tati regai chakanakira video nemabasa atinesa isusu ane inonzi digital footprints, kuda kuti hatinyebere vanhu. Handimuzvoti tinosenza video isusu weSlyMedia takaona mabasa atinoona kuti aya akanaka anoyambutsa ruzhinji rweZimbabwe, tinouyawo kuti titese basa iroro rifambe. Sekuenda kwatakaita kudande tichiona mabasa ari kuitwa nasekuru Tasvu nekuvatera mabasa avanenge vachiita. Sekuru Tasvu vakambotaura kuti ndinoita mabasa akatakata, aiwa zvekutaura isusu hatidi, tinoda kuuya muchiita muchiita mabasa enyu. Ndosaka muchizoona takauya dzimwe dzenguva futi patinomboita mamwe mainterviews kwatinoita vanobva kuti endesai munhu uyu kwasekuru Tasvu, endesai munhu uyu kwasekuru Tasvu, nekuti vanenge vachiona mabasa ari kuitwa nasekuru Tasvu. Saka tinida kuavoida izvekuti pasaite kunge pari kuitwa drama kana kuacta. Handimoda nekuti zvinosvibisa, atinoti mabrand name atinenge taita sei, atinenge tave nawo. Inini ndiri kutendawo kuti mabvuma kubuda pachena muchitaurira mafollowers eSlyMedia, mafollowers ekwatete, vanoda kubatsirwa nasekuru kuti aiwa mhosva ndeyangu ndindakakanganisa. Kana iri mhosva musatonge SlyMedia, musatonge tete, tongai inini semuzukuru wasekuru Tasvu. Handiti saka aiwa kana neniwo ndinotenda, ndinovimbawo zvakare kuti ruzhinji vanotiteera vachakuregereraiwo kuti basa rasekuru tese rifambire mberi, vauye kuzobatsirwa vaine faith yekuti aiwa sekuru vanotibatsira, zvakaitika. Handiti mashoko enyu ekupedzisira? Mashoko ekupedzisira ndinoti kuna sekuru Tasvu, uchapa hwandikaita ndinokumbira sekuru mundiregerere. Ruzhinji rwese runofollowa mamedia aya ndinokumbira kuregerera. Hapana asingakanganise, munhu sanokanganisa, asi kukanganisa nekusada. Ndinokumbira kuregerera completely. Handiti aiwa inini ndakamirira SlyMedia nekuti nyaya yemudzimai wenhumbu ndinoiziva kubva payakatangira.
handina kuinzwa kwasekuru Tasvu. Handiti sekuru Tasvu vakatozoinzwawo nekuda kweSlyMedia. Ndosaka tadaiwa regai nditi ndiuye nekutaura kwamaita kuti mistake murume wemudzimai uyu ndinoita sei zvakare ndinomuziva. Ndosaka ndati hapana chekuvanza apo. Ngatiite sei ngatitaure ibude pachena. Isusu veSlyMedia muzukuru wasekuru tinokuregerera nekuti chokwadi chenyaya iyi chiripo tinochiziva. Shuviro yeduwo ndeyekuti amai ava vabatsirwe nasekuru. Kana vachinge vakundikana vanongotaura kuti vazukuru ndaita sei ndakundikana. Pandakamirira SlyMedia aya isusu tinokuregerera. Zvasekuruwo nevamwe tinozviziva tinge tichizongonzwa kuti vanotaura vachiti chii. Asi ndine shuviro yangu ndeyekuti semurume wabuda pachena aiwa ngavakuregerero zvakare muzukuru wasekuru. Makati yenyu baba namai Sinofara handitika ndatirega ndidzoke kuna tete nditange kutaura natete. Ndanzwa kuti makaenda kwa tete Tilda muchinosheyawo dambudziko ramuri kusangana naro mukati meupenyu hwenyu kuti veruzhinji rweZimbabwe rinzwe dambudziko ramuri kusangana naro. Asi pane chiitiko chakazoitika ikoko chandingati chakatikachamadza kana kushamisa vanhu vanoteera zvirongwa zvepaonline. Vakazondifonera inini vachindibvunza kuti ko izvi zvamira sei murume wamai ava ndeupi chaichai nekuti tiri kuona kunge pane kadhirama kari kuitwa. Handiti saka tete ndoda kuti munotaura kuti pamakaisvika kwatete Tilda pashow chii chakaitika? Ichokwadi patakasvika kwatete Tilda nofanirwa takadzika mumota nasekuru vachindiperekedza. Saka kutambirwa kwatakazoitwa tasvika mukati natete Tilda tinonge taziva kuti sekuru achavagamuchira semurume wangu. Saka tete Tilda pavakangotanga kutaura nesu vabva vatotanga kutotaurawo semurume wangu. Sekuru vakabva vangodairawo sezvo pamba pasisina chekuita sezvo vanga vati vavatambira semurume wangu. Okay. Handiti sekuru Tasvu makavaziva sei? Sekuru Tasvu ndakavaziva ndatoona umwe mushamareri SlyMedia anonzi Silvester tapfuma nei ndokuzivana kwandikaita nasekuru Tasvu. Silvester ndo akatokwanisa kuti andiunze pano. Handiti aya tinotenda baba tiri kunzwa zvekutaurwa namai izvi. Imimi makanga makateera here chirongwa chatete ichi kana kuti maichiona here? hongu chirongwa chatete ndanga ndakateerera. Makanzwa sei muchiona mukadzi achipiwa murume kana kuti murume achitora mukadzi wenyu? Aiwa hapana zvakandibata sezvo tanga taenda tese asi ini ndihana kukunda kupinda mukati. Ndakasara tiri mumota kunze. Tasingazoiti inini vaindidawo mukati saka hapana zvakandibata zvinhu zvandaiziva. Ende uyezve sekuru vadzoka vakabva vataura kuti handosazoitika ndikati tikaidhiskasa tikati alright zvisinei hazvo sekuru zvinoitika sezvo nyaya yavo vanga vachizivawo kuti ndokwamiriro kwayakaita. Handiti tinotenda. Saka tete muri kubatsirwa here nasekuru kubva pamakauya kudare kwavo? Ichokwadi kubatsirwa vari kundibatsira. Handiti saka mashoko enyu amungangoda kuudzawo ruzhinji rweZimbabwe pakaconfusion kakaitika ikapo ndeyekuti chii? Ndongodzawo ruzhinji rweZimbabwe kuti zveshuwa confusion yakaitika haisi drama kana chii, ichokwadi asi kungoti matambiriro atakaitwawo tete Tilda ndo akazongokonzeresa kuti titese murume nemukadzi nasekuru. Handiti baba mashoko amungada kuudza toziva kuti mudzimai hama dzenyuka dzinogona kuziva kuti iwe mukadzi wako chii chaizvo ndimukadzi wako here kana kuti saka mashoko amungada kuudzawo vateereri pamwe nehama dzenyu ana tezvara nevanin'ina venyu ndeyekuti chii? Aiwa mudzimai ndewangu zveshuwa zvoti nyaya yese ndikuiziva. Ende uyezve musi wacho taatiripo ende inonda ndaitofanira nge ndakaenda asi pane zvizhinji zvikangokanganisika chete ipapo. Handiti aiwa tinotenda tino chivimbo chokuti vateereri vari kuona. Ndosati aiwa tagarawo zvakare isusu patinomboya kumba munenge muri kubasa tichingobudisa amai pavakauya zvechikufuno kwasekuru takasangana navo imi manga musipo. Saka takati aiwa nhasi regai tibudise baba naamai chaivo kuitira kuti futi muzukuru wasekuru akazoenda kwaanenge aenda zvichida pamwe hameno mumwe station kwaachashedzwa
mubva mamutisara panzi handitika handiti aiwa tinotenda rekaiti tinovimba kuti sekuru vanokubatsirai uye zvakare isusu veSlyMedia ticharamba tichiteera nyaya yekusvika sekuru vati aiwa ndapedza kana imi mufuti maita sei magutsikana kana musingagutsikani nemabasa akuru vasekuru nhamba dzangu munadzo ndifonere muti sekuru aya ndofunga ndo drama kwete drama rakaitika reri handitika aiwa pari pabasa apo vanobata basa zvakanaka handitika zvekuti pane hane ndondi kutoona pane machanges avapo handiti aiwa tinotenda Thank you.